UK diaspora activists protesting the attendance of Auxilia Mnangagwa at the FLAIR summit in London yesterday. Apparently, she has not arrived, but we are informed that she attended a private Lords meeting yesterday at the UK House of Lords. Sanapana mashoko kubuda panguva ino tikuona kuti aiwa ku-UK aiwa mazimbabweans arikuratidza kuti haasi kutambisa nguva yavo, vari kuita zvinorova vachinoprotesta vachibloka amai Auxilia Mnangagwa. Sanapana mashoko ari kuda panguva ino achinongwa kunzi the first lady havana kumbospoti havana kumboonekwa, but vari kuonekwa kunzi vari kususpectwa kuti aiwa pane private meeting yavakaita aiwa in the House of Lords. Nobva subscribe or like or on the bell icon. Zvamuri kuona mapictures aiwa maprotesters vachiprotesta vanapa vanoendera mberi vachiti UK diaspora activists tell FLAIR summit to stop normalizing oppression by associating with the dictator's wife. Auxilia Mnangagwa is a patron of this summit. She belongs to the ruling ZANU-PF party in Zimbabwe, who have committed gross human rights violations against the opposition, political opponents, and human rights activists. Ndo mashoko ari kuuya pana pachidhimandiwa nevanhu vachiti aiwa tiregererewo tinzwirewo tsitsi. Why are you associating nevanhu aiwa vanopromota maagendas akashata kudai, angava oppression, ingava suppression, ingava abduction nekuvheneta mahuman rights? Mashoko ari kuuya panguva ino atiri kuona kuti ku-UK vari kudhimanda vachiti aiwa do not associate yourselves nevanhu veZANU-PF. Noda kuti panapa muri kuuya muchicelebrata aiwa mabasa akanaka anoitwa nemadzimai, vachipromota leadership yemadzimai, vachipromota aiwa angava mamwe mabasa angaitwa nemadzimai kuti economy nesociety ionekwa kunzi aiwa vanhu vechidzimai kana vanhu vechikadzi vatori vanhu vanokwanisa kuita zvinhu zvinotova praised for, zvinhu zvinotokurudzirwa, zvinhu zvinongatotendewa. Vari kuchionekwa kunzi amai Auxilia Mnangagwa is the patron of this event, asi panguva ino pane ma-allegations akaita seatataura awa. Panguva ino vari vachidhimanda vachiti aiwa ku-UK musatamba nenhau iyi yesuppression neoppression, you must deny your attendance. Pinda comment section medu tsofunguro emo kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like or chat on the bell icon.